Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Mukati mefu sema chikala wakaita vamwe indino zviri vacho vamwe vari mukati mefu vanofa zvisinganzwisisiki mukati mezenza rekwavo, asi vana soro jena ava kuti vasimudze mitsoro yekwavo kuti vafambire dare vanzwe kuti chiri kunetsa kuvana vedu chinyi, chiri kunetsa mukati memusha chinyi. Izvo ndo zvavasingadi kunzwa havo, asi dambudziko vanozviziva, kwazvinobva vanokuziva, zvinoitika vanozviziva, matambudziko amunosangana nawo vanomaziva, asi kuda kumirira kuchengetwa unochengetwa nani? Uri kuti pfuma yacho neiva nepeko kuchengeta kana inosika kundisunungura chiraramo changu. Wakasungiwa mvura, kusungiwa mberi nezviro kudani kuiswa ngetani kudai nzira yaunofamba ine rukato nemafeso. Ukada kuti uise tsoka yemberi yemashure kudani wabayiwa, ukada kuti urambe uchishingirira uchienda mberi wasungwa nerukato makumbo hauchafambi. Asi akomana wonyika iri mumusha vamwe vanokuendera nemashoko ekukupa mhatso zvisina kunaka. Unonzi wakaipa chaizvo, hapana chausingatukunzwa uri pfambi, heya akaromba, heya abvuma tari. Saka kufamba kwaunenge waita watoya kuti ndikurombesere pano, watoya ndikurombesere pano, ndinorombesa pano. Chiro kwaunofamba kwachiko kunorombeswa, sande kufambira chiraramo. Munhu akarumba anamba achitambudzika, saka vanamba vachikunongedza rakaipa kuda kuti bviswa jambwa iwe, bviswa. Ndoda kuona uchibata chakanaka mukati memaoko, uri nherera isina mai nababa, inonzi shura murove. Zvakaoma muzoro, ukaona uchiri kufema kudani uchifamba, tenda Mwari nemadzimu wako, nekuti mapfuma akakusimukira mukati meupenyu hwako iko zvino zvodai. Vakamboedzanipa vanogona vasunga chino vasunga chino vasunga chino vasunga chino, munhu ndo wavakudaro. Vanhu vakakuona wakasimba kudai vanoti mai ava vagere urogara hapana mwana kuti ndikuvhunze kuti ndaine zviro vakakanyurei kumba kwako kune nzara mupei. Zvino hazvina kukumirira mushe, upenyu hwakaoma kusunga. Handambobvunza hangu mutuku bai mutukudi ai hana dzivangu varwena haiva muna kusekerera zvisina maturo. Muda kuti aite sei mwana? Nhasi ndo uchamushonongora iwe. Nyau yandiri kukurukura pano vari vako wagara munotovaziva kuzokutanga tozvinzwe kuti ngana uyu akabata chakati, ngana akabata chakati, akuzokutanga. Ende vamwe vacho vanotokutuzira chero kuhope vanotouya vana. Munhu wachangamira sei andisandavarakidzwa hakunokuita kunzwa kuita kuti ana ninge vanorwe unodii kuvaroyawo hazvinesi. Munhu ukauya nebhasikiti rako kuzonditurika ini randisina kukumbira, unodzaurira bhasikiti rakero rogarira mumba make. Tomboona kuti kana zvapa ari anonzwa sei, zvinomunakidza yakati hazvimunakidza. Waita futi dambudziko rekusangana nemunhurume uveiti usingazivi ndiani. Ukanga wapedza ipapo nyange uchigara muupenyu hwako hwese wotonzwa kuti pano ndine tsvina inofana kusukiwa mukati medumbira uno, inobuda yaunoziva iwe. Haikona kunyengerera vanhu vakadaro mwana. Vanhu vakadaro vanokushaishidza upenyu. Kwauri kuenda hapana, uri kuramba uchitenderera panzvimbo imwe chete. Hausiwo wakazvipara zvinhu izvi, ivo ndonyakuita zvinhu zvavo.
asi chimwe chinhu chandida kuti uite mukurarama kwako, gadzirisa chikaranga chigere pauri. Ina handisisahwira verudzi rwekuti ndinokutaurira kuti tsvaga mufuko vhaka zvakati kwete. ndatambura changamira wangu Kwete. ndozvigadzirisa sei handidaro ini. Ndinotanga ndadaidza zviri pauri izvozvo. Ndoziva kuti chikwambo here, ingozi here mudzimu. Ndimbuya ndisekuru ndingana. Ndoziva. Wozoreva kana vatenderana neni ndichiona kuti chokwadi. Nekuti munhu achisvikirwa nemudzimu ndine zvandinonzwa kuno kuti chokwadi mudzimu. Vareva zvinhu zvavo vega nemuromo wavo uyu. Mudzimu haisi mombe yedongo inokumirwa. Wauya kuno kwashumba tsvaga macheka, waenda kwaSongo tsvaga macheka, waenda kwaMufu tsvaga mucheka, waenda kwaAsapi tsvaga mucheka. Handiti unopedzera vane gomo kudai semunhu akarumba. Tinomirira kukumirwa here? Indimira shumba ina handina kukumirwa. Ndakauya ndega ende ndikati handidzokeri. Ende hapana anondibvisa. Ende anoda nezvakuti tinopedzera. Nyaba nondiguta nzira dzese ndinoona kuti ndapedzera newe. Ndaone kuti handina kukutsvagira chakaipa. Ndazviurira ndoka. Uyezve musatanga magadzira vasikane vemaziva vamunonzwa ivavo. Nekuti mukatanga mavagadzira chikaranga chiya cherudzi ruri mukati memusha wako urwe vanosama kuti watanga wagadzira vatorwa isu tiripo pamusha. Wozoona munhu ati ndakaitirwa zvemadziva asi zvinhu zvangu hazvisi kufamba. Hakuna wemadziva vatorwa vanouya vega kuchiva vanhu vatema vasina midzimu yekwako yakukwezvera vanhu ivavo kuti vazoshara. Iwe wotanga wapembedza ivavo vemudzinza rako wosiya kwete. Hauna kuoneka uchienda zvaunenge waita hapana. Badza varasa mugungwa kana kuti zvakafanira kuti wazadza hari ine mabati ako wotora wotongedza moto wopisa. Izvozvo ndinorayira vazhinji musatanga kutungamidza kwemadziva. Vamwe vanozopa zvipomero. Vanhu vemadziva varorwi, vanhu vemadziva vakazodai. Inzira yavashandisa. Ukabva nekuna natateguru wouya nekumachembero. Machembero ndo anotsvaga vasikana ivavo. Machembero woudzwa. Vapedza kuudzwa vasikana ivavo woudzwa nevakomana ivavo. Wotaurirwa. Noona vane munhu ane njuzi yake zvakanaka achipinda mumba zvinhu zvake zvishoma. Asi zvemazuva ano ndichazvizivi kuti zvakufamba sei mwana. Nekuti handisati ndazviona handizvizivi. Dzinza rako ndakarizvonda mwana. Nekuti vari kushandisa zvose zvavanogona. Kana soro jini mukati memusha wako vakabata-bata. Pedzezvo vanenge vachipumhana kudai. Ngavauye kwatiri tivaudze chokwadi. Hatidi vanhu vanohwanda munda wenzungu kudai wokotama kudai murume mukuru kana mukadzi mukuru kudai. Unenge wakawanda here musana wese uri panze. Makumbo chete tsoka chete ndo dzakanyura. Kongweso uri kuonekwa. Saka hapana kuhwanda. Kana kusora muchinongedzerana hapana. Zvikazodai zvika fambai kasimuri. Inini kuti muromo wangu wakatongojera kuudza munhu muturumururi. Izvozvo handikanganisi. Vakatongojaira kuudza munhu chokwadi chakaipa chakanaka. Nzira dzedu ngadzingofamba dzakati tsvatsva. Kana wakaipa ipapa dai watova muroi ipapa dai ndatangwa kutaura iwe uri muroi chai. Inini nekuti hapana kana ukandivenga handifariri kudiwa nemunhu. Ndiri kugadzirisa chiraramo chako. Muri kupanza ndo chiraramo chako chanini chigadzira nenzira yakanaka yakachena yakacheka kuti zvigadzirike. Mangwana zvizova nezvinzira yakanaka. Waraseizve wauya nenyoka. Wamaziso mushonga wamaziso
Kuwaita sei? I'm sorry. What else about it? Shoko maziso. Kuti kudini? Ameyongusha. Saka yakanhuka kundokanira maziso. Ndo mararamirapo. Don't know. Kuripota uchisakanwa kamuziso. Mama munorarama zvinotyisa. Kwenye uchakurwadza. Papa nanisichagona kusvinura. Saka ukaisa kudai unobva wasvina. Mai vangu shawai. Rise dambudziko. Vakuru vanotaura kuti chisingaperi chinoshora. Chimwe nechimwe chine nguva yacho. Chine nguva yacho. Chimwe nechimwe chine nguva yacho. Pane zvaungoda kundibvunza zviri. Alright, ndakanda kubvunza zvakafanana nekudzinza rekwamwiri. Handina wandoziva. Kondati. Paindati. Waunoti wedzinza rako maunoti ndo mawakazvarwa. Iwe uri kunze kwamusha. Handina kutsana kuti. Marero. Kuti unoda kuwaziva. Ndomboda kugadzirirwa zvinhu zvangu handisina mushumo nekuziva. Ukafa unoigwanani. Unogwana Robert nini. Tirawi. Tisu tinotema rukawa here. Kamubvunzo. Tisu tinotema rukawa. Aya. Zvino. Panoda vedzinza. Saka wanyaya kushungudzira zvakadii. Ndatambura ini. Chero kata una shumo nekuziva zvavari ngokuruya vane chero usiku usirimo mushomsho. Zvakafanana kaizvo. Ya, zvakafanana. Pane chakanzi chakasiyana ipa. Hapana. Zvakanaka. Ipa mubvunzo yaunoda muzvikuru. Ndinazvo zvakawanda zvekubvunza. Asi ndiri kukumbira kusunungura nekuti ndatambura nguva yareba. Iyoyo nyaya ndo yandisingadi. Munhu achibva kumba kwake kumugwa kwake usada kuteerera zvandoreva chete ini. Kuti ndaundareva munhu uchibva kumba kwako unenge une chiri pasi pemwoyo wako kuti ndikasvika nda kuudza sekuzvo. Chiri pasi pemwoyo. Ngatidaiso dziva, ngatidaiso. Imi ndimakanditsvaga ndisi. Makanditsvagirei? Madzodzo zvinozvatsanangura. Ndozvatsanangura. Baba mapererwa. Saka changamira ichi chanyanya kundisimudza. Maziso amukona yandararama nawo kwe-12 years. Makore 12. 12. Achidii? Achiita sezvakuti maziso angu haana mvura. Haabudi yatoti misodzi. Saka utochemipa. Handichemi. Zvinhu zvakanda kuchemedza auchemi. Ndinoda kuona misodzi here. Misodzi haibudi. Ndingangoita shungu asi misodzi haibudi. Saka chiraramo chandiri kurarama chiri kundirwadza. Kabhodhoro kangu muri kuonaka. Ndichikatenga munhu mukanoita 15 years kumbitoiti chinhu Combination. Kanoita 15. Pavhiki rimwe chete ndoda tubhodhoro tuviri utwo. Wakati 3 pavhiki. Pavhiki. Ndabvenge ndichishingira kubva kwese kumashure. Ndichimhanya nenguva asi ndasvika pakuomerwa nekuti handichisina chandinacho mukati mekurarama. Kunyange zvikanzi pari kudiwa dhora rekuti parapire mwana. Handisisina kuti waya kuno kwandaita kutokwereta. Ndakuseka wani mwanangu usina kwerugarinira izvi ndingakubvunza kuti kumba kwangu kwakanjike nesoro. Ichokwadi. Ndane chizvionawo. Zvino kuti ndikwanise kutobikira vana zvazvekupema. Vanhu vakutozeza kuti ukangoona ndafonerwa kana ndaisirwa preschool. Zamba kana ndachaiwa chingwifu. Ndasvika pakuomerwa zvekuti mumba hamusina pekutangira kana chekuti ndinobikira pwere. Zvinova zvakundiremera ndikashaya chibhodhoro ichi. Handigoni kana kusvinura. Ndinotobatwa maoko ndinotodya ndichisandudzira kuti kana ndisina chibhodhoro ichochi.
ndine mubvunzo nyaya yako ndainzwa zvangu asi ndine mubvunzo wandinawo ndewekuti mwanangu uri chiremba here ndakutozvigamuchira kuti ndiri chiremba. maoko hauna here Maoko ndina makumbo hauna makumbo ndina pfungwa hauna here ndinadzo. chiri kukutadzisa kuti kaidza yemushando wemanje chinyi Kubva kumashure kwesoko ndinoshava asi unoshava rudzi upi ndirikutengesa asi pari zvino handinoshandi kuti ndakagara kumba nekuti handisisina kunyangwe mari yacho yekuti nditange kuti ndiite mushando wemaoko. Ndaimbotengesa mabhero stafu yese ikangoparara ikabatwa ndikakweretazve mari muvanhu ndikatanga zvimwe zvikaparara iye zvino ndakurarama nezvikwereti uko handisisina kana chiuye chekuti ndinobhadhara kana uno zvikwereti zvacho. Ndakutombosvika panguva yekuda mboti Mwari madima ndizoro dzangu nekuda kwekuremerwa neupenyu. Ndaufa mina handikoseri rudzi inini munhu handakufanira ndinokosera rudzi kana kuti zvandikudza mwana mwana Ndaufa unonopinda musango wobva wainda pane muti unonzi munondo ndo wakasimba wokwira munondo muya wobata bazi rakasimba wobata rimi rakasimba wodai negumbozo unzwa kuti rakasimba ndeipi wokosa rudzi bako katatu woisa muvhu wosungirira benzi waguta sadza Changamira ndiri kuzama kuda kuta marwadzo ari mukati waguta handitodi kuzvinzwa izvozvo kufa handidi nekuti nditone kwere dziri kuraramirawo mandiri muromo iwowo kunzi ndoda kuzviuraya kana ndoda kudi handidi kuunzwa zvinhu kana zvarema zvawauya kudai handiti zvanaka zvanaka izvi handidi vanhu vanozviuraya izvo uri mukadzi kuda kuti varume vese munyika muno vashaya vakadzi wazviuraya dai gadzira kadai mozonzwa nzi razviuraya imi tinoitawo sei nhai vedu nesu wana shumba totoshaya vakadzi ina handinai ndandatoti ipapa robert handiunzirawo mukadzi zvaka ndomuwanepi mukadzi ndakaomerwa Changamira saka basa hauna zvino handina kana pandakatarisira kana chikomba hapana chiri kundinetsaka ndikuita kunga munhu akaiswa mhepo paari nekuti kunyange ndikanzwa kuti apo panokweretiswa mari yebasa ndikaenda handisikwani ndikazvibvunza nyaya yechikomba woda kutiza kudai arura murume ndinaye asi akangogara zvino mese mukadzi nemurume makagara tese takagara ipapa handai mauya mesera murume wobatsirwa wowana basa iwe wobatsirwa wowaita zvimwe muchibatsirana muri ndizvozvo upenyu ndiwo kubatsirana zvino mukati mweya tsvina yakakugarai mobva maipa pekugara moipfekedza mabhatya yodzirwa nekuibikira doro kuti garai nyindiri pano pindai nepaapa tikupei pekupa zvitoro pekugara yonyatsogarai zvokwadi namwari munofamba nhamo ise ichionekwa nenyika ise hazvidi vanhu batsirwai mupone muende kumabasa uri mukadzi akasvika chaizvo ichokwadi ndinotoshanda zvokuti bhati zvokuti vanhu ndikavatsanangura izvo havasi kundizvigamuchira vanenge vachingoti ijemane wadya chero mukadi munhu ndikamuti ndipawo dhora ndione kuti kutengera vana chekudya andoti vada kutinzwa asi ndo chimiro chitori murume anoireko iyo murume ndivana mhofu saka vana mhofu ndiwari kusoro vagara mumba yakudirwa mhofu yemukono kuzopedzisa mutupo kuzopedzisa mutupo hanzi nyakudirwa mhofu yemukono dziva unorumbidzwawo here kunzwa hanzvadzi yakazveda mupacho wako kwahirondo saka unodawo batsiro ndakaita kusungwa mbira dzako ndokudai wandotadza nei kubatsira nditi kutouya kudai narobati kudai ndo zvatimudaka zvokunzwa makoya kudzibatsira neizvozvo tozogarira pano zuva nezuva mukunzwa kuti kumba kwenyu maja here hamuna here mabva mageze here tagara pano tozokupai mvura yekushamba taiwa mvura iyi pano iripo imwai
tsime riripo haripwi ndinokubatsira ndizvo badzi zvangoda kurura kuti ndine mwana wangu ari mwana wangu firstborn ari dangwe rangu riri kujoni asi zviri kubuda shaizvaizvo anenge achingoti mabenge wibe tichamubatsira tombotanga tabatsira imimi vabereki upenyu humbozaruka kandite zvazvinaita Robert iro dare ndakupa iyi ndiwe wauya nemunhu kana paine pamwe paasira nekuti mushonga wega wega une dambudziko rani haungati mushonga womusoro ndounorapa mudumbu ndounorapa makumbo ndounorapa musana ndounorapa chini zviyo wati matambudziko akaita 10 mushonga 10 matambudziko akaita 20 zvakadaro eho ndakuvaudza ndanzwa chakamira vachiti muri nherera muda kuziva dzinza renyu mukati kwete dzanga dziri shungu asi nditono chido chekuti handinawo kuchemera pakamira sei ipapo kuti musazoziva kwenyu baba vangu inini vakashaya ndine makore 2 ekuberekwa ndakakura ndichengetwa mumushamana asekuru amai vangu vakazowanikwa amai vangu variko asi vakawanikwa wakaita vamwe vana asi mupamedu ndiri muhani handina kana umwe chete wedzinza rangu wandosiva ndomamirira zvakaita amai vapenyu amai vapenyu vanoti chii panyaya matsananguriro acho avanoita ndo zvimwe zvinotondinetesa kuti chero ndikada kuvatsvaga ndotangira papi nekuti inini ambuya vangu amai vababa vangu vanonzi vakamitiswa uri mumusha wangu wakaroorwa vakapiwa mimba vari mushama wanga vakaroorwa vakaroorwa vakapiwa mimba vari mushama wanga vakaroorwa ndobva vabereka baba vangu saka zvinonzi kare zvainzi gomba rina mwana baba vangu vakangokura vachirerwa pamba ipapo pamusha ipapo vazoti kure kurewo baba vangu vana amai vangu ndopaakazozvarwa inini baba vangu vakafa ndine makore 2 ekuberekwa ambuya vangu vachibva vangosunungura vachiti mwana nekukura kwanoita ndichakwanisa kuchengeta mwana saka vakakumbira nasekuru musha kwamai kuti ndokumbira kuti mutichengetere mwana saka ndakangokura ndichengetwa musha mana sekuru handina kubvira ndazombodzokera kumusha kwababa vangu muri kuti baba venyu havazivewo dzinza rekwa hamuzivi kana kuti ndive kupi kana ndichimbobvunza amai vangu vanotaura kuti ndakazenge ndaiziva baba mukuru vamwe chete wedzidzi nekuti baba vangu vachikura vazvikomana zvati kurei vanonzi vachitamba kumombe vakangotema umwe mwana nekadombo achibva atongofa asi chachiri chivanhu saka paukazofamba uchida kuzwa kuti chii ndopakatoziva kuti aiwa mwana uyu ari kudiwa nevedzinza rake topanimubvunza wanga kuti iwewo nababa wako mumisika saka baba vangu vakazenge vakuziva chi vedzinza ravo asi amai vangu vanenge handifungi kuti mafungiro angu ekuti vanenge vasina kubvira vazombopinda uko baba vangu vakangoziva dzinza ravo asi havana tase havana kudzokera ikoko zvekuti even ngozi yainge yaparwa iyi yakatoripwa mumushama nemadzikoma avo vana vaamai vavo ndo vakatoripa ngozi iyoyo saka zvinozonzwawo baba vangu vakura havanozorangarirawo vakoma vavo kuti vakandiripira mhosva dzangu saka zvinova zvakarwadza vakoma vavo vakati akutishainira nenhau yekuti aroora aane mukadzi saka kufa kwaita baba vangu havana kurwara vakangofuma vakafa vari pabasa vachigara kuchipinge anzi kuchipinge ndokwavaishandira saka vakangomuka vakafa saka mukuzozvitsvaga ndopakanzwa kuti vakauraiwa nevakoma vavo vachinzi waakuvhaira hauchaticheuki takakuripira ngozi yako hauchaticheuki saka amai vangu vanotaura kuti pamutare pataigara ndopaigara bamukuru vangu chaichaiwo mukoma wababa vangu wedzinza ravo saka ivo vanoto nekuda kwekuti makore awanda kwamutare kwachona vaigara ivo nekuda kwebasa handichatoziva kuti vakuraramira vari kupi ndo matsananguro vanongoita kunyange senime yandinoshandisa
isenemu yemumusha mamakarorwa mbuya vangu handishandise senemu yangu chaichai ndoshandisa senemu yemumusha mamakarorwa mbuya vangu nekuti pakafa baba vangu zvinhu zvakabva zvangonzi mwana wenga abva angotoriswa birth zvisazonetsa kunyange death certificate rababa vangu ndinaro ndini zvakabva zvangopera zvakadaro. Saka iro zita rababa wako harisiri kwavo ndire kumusha kwambuya vavo. Baba vangu vaishandisawo senemu papakarorwa mai vavo. Asi zvichitaura zvinonzi yekwavo inofanira kunge ichinzi yakwani kana nemutupo kana muchitaura naamai. Mutupo wanotaura kuti mutupo wangu ndiwo wodziva hausiwe kwapakarorwa mbuya. Zvinodzidziva ndiwo mutupo wangu. Asi uchinzi unobva kwani kwatapfumane here kwani papfumane ndopanisikanyatsojegeseni tikuitira kuti hama dzako dzikakuona panapa dzoti ai uyu mwana waRobert uyu mani wotokufonera kuti tipe nhamba yehama yedu iyo tisese timutorawe kunoku. Saka ipapo manje senemu yangu chaichai ndo yandisikanyatsoziva. Iwe amai vako wapenyu? Amai vangu wapenyu. Saka vakutazira kutaura kuti uri mwana wekwani? Vanongotaura senemu yavaiziva mama karorwa ambuya vangu. Badzi? Saka iwe chavo chawangakwanisa kuita kuzvana mwana badzi? Handiti wati baba wako ndakenge ndimbodzokera mwacho. Wati baba wako iwewe vakazonge vaziva hama dzavo. Vaziva hama dzavo. Zvino kuti vakaziva kuti ndiwe kwakati. Vaziva hama dzavo havangatadzi kuzoudza mukadzi wavo kuti hama dzangu ndadziona ndiwe kwakati. Handizve? Saka amai vako vanofanira kutsanangura kapa kuti uriyo kwani? Papo panonetsa nepekuti handiziitwa nekudhara pane dambudziko kuti ukada kuramba uchinyanya kuva wanoita senge wakutowapa mhosva. Mhosva yagara zvairipo nekuti vasingadi kuramba uchida kuda kuzvitsvagidza nezvinhu. Saka amai vako ndiwe kwani? Mai vangu ndokwamutare. Wekwani? Kwamutenda. Wekwamutenda? Vashiri? Vamiranzou. Vashinzani? Christine. Ngazvakaoma. Amen. Robert we zvakaoma zviri pano Mwari wewe nevazimu. Zvinoitwa nevanhukadzi. Munhu anoda kuziva dzinza rake chakamiri. Mumwe ndakamumhanyisa apa musuna. Auya nekamwana. Kwai uko ane kacheche. Uko ane kakadai. Kwai sekuru ndatozoti ndizozviyoka kuti ndochidii nekamwana. Vana mufu vaive vavira. Handinyasoziva kuti vana mufu wacho ndivabya. Ndikati kuti chikwesere kwesere. Ungataura kuti pakati pevarume vaviri ava wazoziva kuti muridzi wemimba ndianiwe. Uko watowa nemumwe. Nhau iyi inogara ichinetsa vana vanoberekwa mumamisha. Ukaona usina kuudza mwana kuti wakabuda nepapa apa. Mukoyo ndiwo wako wezinza rekwako. Mangwana zvinotambudza. Mangwana mwana achawana dambudziko rokunzi kwakudiwa mhuri yekwako. Vabate basi. Tisu futi vamwe wacho tinozvitaura. Zvinotangira papi. Nawe uri wekwani hauzivi. Wakabva kupi hauzivi. Handiti vapenyu. Uchaiziva mhuri yako muzukuru. Handina hangu basa neshoko dzako ndinoziva zvinorwadza zvinodzimba. Asi uchaziva mhuri yako. Uchaziva kwazvakabva nekwazvakatangira kuti zvakatanga sei zvikaperera papi. Tichakubasiridza ipapo kuti ukwanise kuzosangana nemhuri yako chero wakura kudai. Nekuti hakuna munhu anosvinwa pamuta kana kubva pamuta anonzi hatizivi kuti akabva kupi. Hazvikoni. Chero ndini kwandakabva. Chero ndiri mudzimu kudai unzi sekuru makabva pindi totaura. Sekuru makavigwa kupi ndototaura. Zvinhu zvenyu manga mavigwa makazvisa kupi ndotoreva. Maita basa remuri mupenyu ndotoreva. Kwakuti munhu ari mupenyu. Hayo. Ndichakugadzirira ipapo. Kwanhasi handina chekukurukura. Uri pano. Haubvi pano kusvika zvaita. Ndakazoseka hatisisvo ndakapedzera kubva Robert pano. Ini ndiri kuti vanhu Robert ari kuenda mira aite kubatsire zvifambe zvakadai. Munzwa mumwe. Manhede kungunya. Ivo ambuya vaya vekamwana kekuroya maningi. Akacharoveka asi akana kudza. Ko vazhinji kazvakati tambanuke. Kasvukukani. Kati kuti inini kwangu vano yavaine nhamo ka. Ndakapedza basa kare kare akacharoveka mwana kaya. Tichatozoti ukatsvaga ukadai dzako dzako. Ndakapedza naye. Ndakapedza. Kakauya akasiri kuti ari kwese. Kachipupura zvinhu zvimwe chete zvakanaka pakati. Homwe yenyu idziva.
hama dzeshe hadzina kuzofonera dzina kubatsirwa dzine dambudziko iroro dzaitoti pane dzimwe dzakatanga chiti wabudire pachena vamwe ndokuziva nerwesere vachiti dambudziko rine mwana wayo tinotoriziva nezvaakataura nekuti ndamai vedu kana ndichi nesu tinoda kubatsirwa havana kuridzira chingwiro hameno kana vasina vakazoridza chingwiro asi iye musikana ndiye akaitaura kuti hama dziri kuti zvakati hameno kana vakazoridza kusazoziva havaiti vakaenda kwandiri ndichita kuti hazvinetsi vamanyise kuri kubatsirwa mwana ndizvozvo waite mutododo tichitaura chokwadi ndizvozvo idi iko kuya takazonzwa humbe nyaya dzakati kuri kude iko kwaitaura hama dzacho dzaitotaura mugariro wavanhu mugariro wako vaitofara dzimwe hama dzacho dzaitofara kutoti uyu atisununguro inini vasandivengi vakomana ava vakatoona chimwe chivhitirita chekunzi munhu afa kudidini akahiwa nhingidzo maturusi ose akahiwa chakati chakati akaonekwa asina kwamambo masembura iwo masonda wabva pano ari ini vasandivenga handisindokabani takawanda kumaitiro avo ndizvozvo kana vachingotsenga isinokutaura nechekundiita hapana kana ichekukuita havana nekuti zvaunotouya nemiezo kudai tinotokuchengeta tinotokuchengeta nokuti dai waida kuurayiwa nenyaya yepamuromo zvokwadi waiurayiwa zvino kana daida kutotsoka semudzimi yakatosimba chaizvo dambudziko remaziso isingabude musodzi vana chiremba vanoti chii vana chiremba vanoti hazvigadzirisike vanongoti hazvigadzirisike asi kuti mushonga vanoti nditenge ndokungobatsiradza kuti ndikwanise kusvinura ndakambofamba kusvika kuSouth Africa kwese ndichizama kuda kuti ndirapwe asi vachingotara zvimwe chete vangotara zvimwe chete asi manje ndiri kuona kuti kutanga kwakaita dambudziko neparave zvino riri kuita ndichita wese handitonyatsoona ndinongoona pane richifamba leso zvakafanira ndikasangana nemukunzoko togona kupfudzana handinyatsotoona saka ndikuona kuti zviramba dzimai vanenge vavada kutovafunga izvi hanzi mai mai brendo uchavaziva kana ukachivaona izvi masvinurira avanoita muzukuru mushonga wako hausi kuri wakatotarisana navo ipa ndio wakatarisana navo marape inini manje iko zvino zvindane dambudziko ndamboitaura iko zvino roba handidi munhu wekuti izvezvi ndinoda kukurapai muri kuzvinzwa maziso evanda kumarapa misodzi achabuda kuona muchadini ndini ndiri kuzvitaura ndigere pano imi ndakurapai hamuchaindi manje kuna robert munotaura takapona hamuchaindi munouya muine dambudziko kukwari kana kuya muchitochema chonamusodzi zvanaka hamuchadzokeri pano robert uye ndakapona iye robert ndiye anoziva wasvika bara anoziva kuti muzukuru wangu uya wandakaendesa kwasepa akapona anomutora futi wodzoka naye kuno sekuru muzukuru wenyu ndauya naye inzwai nyaya dzake dzari kudini dzari kutaura zvino ndotoona kuti vazukuru vari kutoita dambudziko kubva kune vese vandakatobatsira nenge mwedzi miviri yese aipenga kupona ainga asina murume kupiwa anga asingapfimbe kupiwa anga asina basa kupiwa zvese chidzokai uraiti kuna robert kwacho amudzoki munongati changamire ndinotenda ndakazowana basa mbomu waenda mukandikwaenda so robert achazivawo sei zvandiri kuitawo kuti ndiri kuita asi ndikashaisha ndokomunomhanya kwarobert zvanonoka hazvisi kuita ba kovese ava ndinobatsira ava zvinhu zvavo zvichifamba zvichienda mberi ngei senge svondo uya rakazoita nhingi dzakawanda vazukuru vava vanga vaenda uyo wekunhingi wokupenga musikana we tapona vakadzoka kwauri kana 1 vakadzoka kana 1 ivo vamwe vandiri kubva kubvunza vemhenda vakadzoka kwauri kana 1 hapana kana mumwe chete ngei vaine chishoro waunzwa nemunhu atambisa nguva yakabva kumba kwake ane mhuri ane zvimwe zvekuita waunzwa kunzi ndinga ndikuperekedzei kwasekuru murapwe ndichiona ndinzwe futi kuti matare enyu akadini ndichiona
kuitira mangwana. Tokuati Changamire ngatingoti vane vari kunzwa nayevanzvadzi yangu vari kubatsirwa panapa. Kana zvichinge zvazofamba handiti hongu munogona kutadza kusadzoka kwandiri, asi mukasangana nemumwe ane dambudziko chivaudzewo kunobatsirwa, kwete kuti zvino ini ndakanobatsirwa kun'anga ndakamuudzawo ndakaenda kune vechivanhu vanozonditi zvechivanhu hazviiti. Handiti mazvoona sunungukana ungave mukereke kana mufundisi ndiye ari kuimba kwaita sei, munozongoti apedza muenda pasaidi. Asi kana homu ndazvinzwa mufundisi vachitaura zvavari kutaura, asi ndakanga ndine dambudziko rinenge renyi ndakaenda uku kuti kwandiri kutenda kukuru. Handimazvo tirege zvenyu kundifonera muchinditenda kana kuti asi kana masangana nemunhu ane dambudziko kana manzi kwawo munokomupawo sechi Robert, usawaraire uchivakwenizve. Ini ndati kwaunobva kanda katumbu, kwaunoenda kanda katumbu, mangwana zvokunakiri. Mangwana uchasangana nerimwe dambudziko. Vanenge vavandirwa vanezvekuita. Kutanga unongoti vakomana. Robert pamwe hana chaanotomboda. Inini pamwe handina chandinotomboda. Kungodzoka badze kungoti imi makaita basa. Watenda Mwari nevadzimu nepasi rese nemidzimu yako. Zvakanaka izvozvo. Murupanzwa. Zvakanaka izvozvo kutenda nemuromo chaiwo chaiwo. Zvikuru. Zvinorumbidzwa. Tega tinozvitendawo nesu kuti chokwadi apa basa rakabatwa zvakanaka. Inini kwandiri vanouya. Asi ndiri kuti amuzonzokeri kwamunenge mabva nako. Saka ndiri kuti hakuna anoziva kuti mwana wembiwa anorwara mumwina. Chinoziva ivhu racho ndiro riri. Ndiro rekutanga ivhu racho iro rinotanga kuziva iri. Inini ndotozopedzisira kuziva ndini. Nekuti handizivi, handifambi ndichitaura kuti uyai kuno ndinobatsira. Kwete. Pasi chigara ritenderipi iroro. Ivhu racho iroro ndoriri rinoziva kuti mwana wembiwa anorwara mukati umu. Rozobuda ivhu iri rochitaura manje kumhangara pamusoro apo kuti nehwema wakubuda kuti akomana ivhu riri kumhangara kuti mwana wembiwa ari kurwara. Mbewa dzacheriwa mukati muya mwana wembiwa akaura uye aburiswa iswa. Tochiona kuti todini. Vanhu dzokirai kwamunobva. Kana kutenda nemuromo uyu hatisi kuti ripai. Tendai nemuromo uyu. Haikuona kuti pane chakaipa ndipo pamunoshaisha kutaura nezvimwe zvamusina kuona nekwamusina kuswera. Ngokuenda kuri kuita Robert kudai sondoziva chisimba ini. Ondeswa nemeni. Ndimunoondesa. Iwo aitosimba zvavoso. Iwo wachikora. Iwo chiona. Unoswera wakati njui papa. Uchaenda kwa mtoko. Uchaenda kwa muriwo. Uchaenda kwa mutare. Uchanobuda chipinge. Nzara nenzara. Zvaswera muno ipapa haasati atotanga apa. Akangoti njuu zenherera kubatsira imi. Saka muromo umwe chete kungoti sekuru makandigonerawo. Wakandikurira vakada. Nditendereiwo dzinza remurume kuitira nevari paarivo vafare varambe vachivhura vanhu ivavo vachiramba vachienda kwaari vachichemera. Zvino mukangodaro munenge magona kutenda. Hamusi kutenda iye, muri kutenda nechakamutuma kuti anga achisesekedzana nemi kufamba mun'anga. Havako here vanoita basa iri vanofamba macheche? Havako here vanoita basa iri vanofamba vachitora mufananidzo yehameno kana yefambi chai havako? Asi yese akasarudza chivana. Akachisarudza. Kuti rega ndifambe nematara angu aya tidai nevanhu vangu ava. Ndizvo. Zviyo kuti munhu iyeye ane chiri seri uko chinomutuma kuti tekai dzako uchiinda. Uchibatsirawo nherera. Kubatsira nherera sande kubvisa kwati. Kana kupasadza. Iko kundo kunonzi kubatsira nherera kukuru uku. Ngatingokuremekedzai pakadai kukuru ndokunonzi kurera nherera. Waenda kwaari vachema asi murume wako asi chichikomba chako asi hama yako. Endei wakati handini kuperekedzei. Atiwa mumashure. Newewe sekunda uya batsira muzukuru. Imi. Zvakaoma nesina mashoko. Vari kuzvinzwa. Mubvunzo wako kupedzisira vanzvadzi papinde vamwe. Amai venyu handimati varipo vapenyu. Nekuoma kuri kuita upenyu hwenyu. Imimi naamai venyu, imimi munombosimuka here kunodza amai kuti amai upenyu hwangu hwakadaiswa.
ndinotaura vanoti anotopererwa kutoti saka chiro chiri alright mapererwa muri 2 makambofamba ere muri 2 imimi namai kupinda matara anenge saiwaya kana kuenda kumafugamo kuchechi kumafugamo ndokwatinowanza ngoenda varipo vachizvinzwira alright vana havarambidzwi kubatsirwa munhu wese uyo atonditambirawo zvangu nyaya havarambidzwi kubatsirwa chinyi munhu wese. Mai venyu kana muchida kuuya nawo pano semauriro amaita netsoka dzenyu makasununguka chaizvo. Chandinenge ndaona musi iwoyo chinenge chakanakana nemusi iwoyo chakanaka kana chakaipa, asi kubatsira vanhu handireki. Kana kuti vauye muchitobatsirwa muri mai venyu ndiri kuvada handichatsananguri kuti ndiri kuvadirei, ndiri kuvada chete. Ndinoda kuti ndigare navo pasi ndigokurukura navo, ndine mashoko navo avanofanira kundidaira ivo mbune, kwete imi hamukwanisi kundidaira mazuva iwayo. Parikunzi pachanambere but nyaya nhau inonesa ndeyekuti mazuva ano wamukuzvifugamo zvavo chimira iwe mwanangu, ndinozviziva asi hakuna vandakambotedza akasauya. Ndiri kureva kuti kana ndataura nzira yayo nai handizvo. Saka pokuta masodzi euchema unyarare kuti sei. Dambudziko rako ndarinzwa chaizvo chaizvo, nyangwe wewe mwana wangu kana muzukuru wangu hakuna anonakidzwa nazvo. Hazvinakidzi munhu kutotekaidza tsoka dzake achifamba kudai matambudziko, asi kwari nhasi ini ndaritenda zvangu. Uri pano ndichakubatsira pamatambudziko avataura ngaichisei matambudziko. vanenda